I can assure you that if I was going to be a son of a president or a son of a vice president in this country, I would never tell anyone that my father is a president or my father is a vice president. It's not something that should make you proud. Yay, punchline baba, mabuzz. Hanzi ndikukuudzai kuti daina ndiri mwana wemutungamiriri wenyika kana kuti mwana wavice president wemunyika muno, handaimbodza mumwe munhu kuti ndiri mwana wapresident kana kuti mwana wavice president, nekuti zvinhu zvinonyadzisa, hazvisi zvinhu zvinodadisa. Hamenori munoti chiine mashoko aya avhurwa nawo naApostle Chiwenga kutanga kukanda mapunchlines. Apostle anotaura chokwadi chinorwadza, rega titeerere. Greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nanamazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, content iri clean, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana unga wagara uri mugari wepanapa, dangokutenda nekuita sei nokurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, panapa ndine mashoko ataurwa naApostle Chiwenga. Mashoko aya anoti rwadzei, but ichokwadi chemahara. Hanzi musi uchamuka vana veZimbabwe, musi uchamuka vana vevhu, ndopa vachaona kuti taiitiswa zvinhu izvi kaizvi zvaakuti affecta for 100 years. Isusu vanhu vaititonga havana kana kurarama for 20 years. Mashoko makukutu aya. Hanzi nhasi ndikanzi baba wako ndipresident, ndinoramba. Hanzi zvaakunyadzisa kuti baba vangu inini ndi MP kana kuti ndi vice president. Mashoko mahomba aya, mashoko malaji aya. Sezvamunoziva panapa handitaure zvemusoro wangu, handitaure zvandisingazive. Ndinokupai ichi, ndinokupai umbowo. Umbowo hwakaita sei? Umbowo hwakakwana. Moita sei? Mozvionera mega, mozvinzwira chi, mozvinzwira mega. Handitika right, but ndisandapinda muumbowo hwangu hwakakwana uhu handinawo. Ndoda ngotaura kuti vasati vaona live stream yamadzibaba eshanduko vachitaura nenyaya yamukoma gamba akwe manyai, munoona live stream iyoyo yanezuro. Handitika ende nhasi manheru ndichange ndiri paChatufa Productions, tichimbozizeya tichionesana hanzi simbi inorodza imwe simbi, tichionesana kuti zvakamira sei, zviri kufamba sei zvinhu zvacho. Handitika saka make sure wadzvanya subscribe button yepa 0.5 and wodzvanya subscribe button yepaChatufa Productions. Handitika ndisingatambise nguva, I'm so happy. Ma products angu akasvika, yes, akasvika nezuro manheru. Ndikufara, ndatoshamisika kuona kuti hanzi aiwaka ichi chinhu ichi chinobatsira zvinhu zvakawanda stereke, chinobatsira zvinhu zvakawanda. Hanzi immune system, high blood pressure, loss of sleep, hanzi chiko diabetes, low sexual desire, kidney problem, heart problems, cramps, zvakawanda baba zviri pachinhu ichi. Saka ndotanga kuchirova nhasi, ndichava ndichikuudzai kuti haufa. And then ndine tea bags aya ekuuraya dumbu aya, ndotanga kumarova nhasi for the next 30 days. Ndichita sei? Ndichimarova masina aya. Dumbu rangu rofanira kupera kuti kana takupinda musama tichenge tapo. Saka gara waorder maproducts ako,
Africa rava order gwenzi rako, gwenzi ranetsa zvamanje manje. Kana uri muZimbabwe, shandisa namba yakanzi Zimbabwe iyo. Kana uri kuSouth Africa, shandisa namba yakanzi South Africa iro. Aiwa gwenzi rePhytomed iri ndo chairo handitika. Saka ndakumboriravira kuti ndirinzwe kuti rinorova kusvika papi. Ndadzoka futi ndichikuziva kuti aiwa gwenzi rariendo mazvikokota zvaitaurwa nevanhu anga asingori manyepo chete handitika. Ndataura kuti munhu ngaarongeke, vhura bank account nepassport, usina zvako permit hazvina basa, but passport yako iri valid chete ndo ine basa handitika. Saka bata Michael panhamba idzo dziri apo idzo, oita sei okuvhurira account handitika. Zvinhu zvako zvoendeka, unongomuudza kuti ndabva nekuna DJ Holly ndo vanitaurira kuti iwewe ndiwe munhu wacho ari kutoita zvinhu zvamanje manje handitika. Right, rega tipinde munyaya yangu yandinayo. Nevhidhiyo randoda kuti ndikuplayerei panapa, muzvionere mega, muzvinzwire mega, musazotaura kuti uyu aitaura nyaya dzekunyeba. Ma1 vhidhiyo iroro handitika. I can assure you that if I was going to be a son of a president. Right, vhidhiyo iri ndangoroanawo rakadaro rakaiswa picture yemukuru apapa. Ndambotaya kuri kropa but hey, aiwa ndakundikana. Saka reka ndingozvidzora ndichakadika mira ndichise kusaidi uku. Ndangoriwanawo rakadaro iro riri, handisirini ndaisa picture yemukuru apa. Hamenowa nekuTikTok zvavari kuita. But Ma1, reka tinzwe kuti aufara. I can assure you that if I was going to be a son of a president or a son of a vice president in this country, I would never tell anyone that my father is a president or my father is a vice president. It's not something that should make you proud. Hey, punchline baba, mabuzz. Hanzi ndiri kukuudzai kuti daina ndiri mwana wemutungamiriri wenyika kana kuti mwana wavice president wemunyika muno, handaimboudza mumwe munhu kuti ndiri mwana wapresident kana kuti mwana wavice president, nekuti zvinhu zvinonyadzisa, hazvisi zvinhu zvinodadisa. Hamenori munoti chiine mashoko aya avhurwa nawo naApostle Chiwenga kutanga kukanda mapunchlines. Apostle antaura chokwadi chinorwadza, reka titeerere. If your father is a minister right now, you should be ashamed. Ukanzi ndiwe mwana wanhinge runoti tofunga kufanana. Takafanana indinonzi Obed. Baba vangu vano togara kuZhombe. Ndakatoya kuzotsvaga basa. Hachisi chinhu chokuti munhu anga afare nacho kuti ndiri mwana wapresident munyika yakadai so. Kunze kwokunge usina kukwana. Kunze kwokunge usina kuda sei? Usina kukwana. Isamwe tikabvunzwa kunzi ningi hama yako iri, ndobva ndati kwete. Kufanana kwemazita. Tobva kumasvingo. Ndoiti hama yani. Hama dzangu ndanapasa maranga. It shall require our people, number one, to be sober. Every Zimbabwean, one day, when they sober up to the reality of our livelihoods in Zimbabwe, and understand that the people that are making decisions that are going to affect us for the next 100 years are not going to be around for the next 20 years. Yo. Kuna chokwadi chinorwadza seichichi. Hanzi vanhu vari kuita madecisions nhasi achazotikanganisa, achazokanganisa vana vedu, achazokanganisa vazukuru vedu for the next 100 years. Vachange vasisipo in the next 20 years. Mawana. Saka hanzi zvinoda kuti
vana veZimbabwe tiite sober up, tishandisewo pfungwa dzisina hwahwa mukati, dzisina dombo mukati, dzisina mutoriro mukati. Toona zvinhu zviri pachena, zvinhu zviri pajekerere. Tisanyengedzwe nechicken inn, tisanyengedzwe nemaakwa. And maakwa achanongopiwa vanhu 5 vekuziva vemudanga, the rest they are still suffering. Mashoko makukutwa. Nyika yedu iri kuitirwa ma-decisions nevanhu vasiri kuzopfuura 20 years from now. But ma-decisions iwayo achasara achi-affecta vanhu for 100 years dzinouya. It is high time young people stand up and say, we need also to make a decision for our future. Right, encouragement iri kuuya kuvechidiki zvikanzi it's high time vechidiki mosumuka, motaura kuti hai isusu ramangwana redu tiri kuona rakadhakwa, takuda kuti zvichinje zvinhu. Encouragement iyi ndozati clip iri nderakudhara but riri kusekuleta zvamanje manje as an encouragement kuvapanha vechidiki kuti hanzi sumukai, mutore chii, mutore matanho. Pakashata. Ndo mashoko anga ndangokubatsirai zvamanje manje kubva kuna Apostle Chiwenga vachiita sei, vachikurudzira vechidiki kuti aiwaka ndiyo nguva yacho iyoyi yakwana iyoyi. Vazhinji vari kuziva zviri kuitika, vasiri kuziva hanzi mangwana chakachaya muHarare, chakachaya kwese kwese. Takaona gokwe yazviramba iri kutotanga kutotaura kuti aiwaka zviko zvinhu zvakadai so on. Uyezve mapurisa ari kuwedzerwa mumugwagwa, ari kuramba achitenderera achivhundutsira vanhu. But vechidiki zviri kunzi ndonguva yacho iyoyi yekuti muchisumuka muite sei, mutore matanho. Saka ndonyaya yanga nchingofamba nayo zvamanje manje. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tikuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotera. Musakanganwe nhasi manheru tichange tiri paChatufa Productions tichiita sei, tichikurukura ipapo. And ndine imwe interview yandinayo yamukoma G, exclusive interview vari paSpace nezuro, ndichange ndichiuya nayo futi panapa nditika ma1 chaiwo. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotera.